Hi guys, welcome to our channel TFA Files TV. Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kutenderera pasocial media, guys. As you all know, Passion Java aiva ine birthday nezuro, asi aiva akarova imwe outfit iri serious, yazoita se yazoita kuti vanhu vataure macomments akasiyana siyana, zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana pamusoro pezvanga akapfeka. Guys, as you all know, last time Baba Harare vakamboti kuna Passion Java akapfeka blouse. It looks like anenge ari kungoenderera mberi neoutfit yake. Vanhu vanga vachitaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vati Queen Java, vamwe vakati Mama Jack, vamwe vakati Somizi Light, vamwe vakati benzi renyika. Vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vadedzera kuti he must have already received the late queen's clothes. Vamwe vakati before asati ajoina ZANU PF aiva ari right, ene zvaakutopenga since pakajoina ZANU PF. Vamwe vakauya vakati pillar of strengths of Lily. Vanhu vangu vaidaro. Vamwe vakati Pirates of the Zimbabwe, ndo zvazvitaurwa kuti anenge akapfeka zvinhu zvemapirates. Vamwe vakati Passion Java slowly becoming Zimbabwe Somizi. Vamwe vakati Somizi is the making, vakati Somugaka ndiye uchaicha vachiri vapanga naye. Vamwe vakati Queen Victoria the First. Vamwe vakauya vakati it's not like akapfeka zvakanaka, akafitwa and stuff. Munhu yakatopfeka zvinhu zvisina nebasa rose. Vamwe vadedzera kuti newig yacho yaakapfeka, tarisai kuona kuti chii. Vamwe vakati now anenge akupenga, vakati he is now losing it bit by bit. Vamwe vakati, "Are you acting a movie here kana kuti?" Vamwe vakati Passion Sparrow, vamwe vakati Passion Elizabeth, vamwe vakati the queen has risen, vakati slowly replacing Somizi. Vamwe vakati from Panganai to Passion slow, now from Jack Sparrow. Vamwe vakati this is getting out of hand. Vamwe vakati someone is papa. Vamwe vakati I feel pity for Lady Java. Ndozvataurwa nevanhu. Vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakadedzera kuti Panganai munhu ane mbatya anongopfeka chero zvaada, nyange zvinhu zvakashata. Saka vanhu vataura zvinhu zvakasiyana siyana. Thank you so much, guys. Don't forget to subscribe. Mutiudze kuti muri kuti kudini outfit.